mwana wakubereka yenge kadiko weekend haiwa tanga tirimo caps chizita ichiro simba kuta ukarowa 5 ka timu inoruwa 5 iri nani pane inoruwa 1 nokuti munopera bhora rinopera muine pressure tikanguti ka tenzana tikati ka munofemera izvo mukarowa 5 ka munenge muchati vakuti hadaira kupera zvaro kuti Caps United yes kuti Manchester United yes ndigerepo saka nhasi zvakarongeka aiwa zvakarongeka plus national FM yes iri kuperi muti ndedzipi dzedzimwe dzamakabatira kaZimbabwe mungoti turu musoro enawo icho kwadi ya Zimbabwe ndine nyaya dzandinadzo mukoma KB pane varimi vari kuti izvo denga parasvika takudzokera mumunda varimi vakarima mbeu dzinoendeswa kuGMB right vari kuti iwo tiri kuchema tine mashoko atiri kunzwa ari kutenderera ekuti mari varimi vakapiwa isusu hatisatapiwa saka izvezvo vari kuchema vachiti kwatiri kufauna kuna vamwe vatungamirira maGMB etinisa chibage atinoendesa mbeu dzedu vari kungoti mirai asi kune mashoko mamwe ari kuti shoko riri kuti aiwa varimi vakabhadharwa mari saka tibatsireiwo nokuti mari dzacho hazina kuuya apo takugadzirira mwakazvakare kuti tisei tipinde mumunda ndine nyaya yemurume akaroorwa mukadzi ari kuchema achiti ndakaroorwa mushure mekunge mukadzi wake afa asi chandakazooneko zvino ndechekuti mupilo yatinotsagura mba tichirara ine piki remukadzi wake akafa Pullman selector murume ane mukadzi akafa ndokubva aroora mumwe mukadzi asi mupilo yanorara mumba yemukadzi wanaiko zvinozvo muinenge muine piki remukadzi akafa ko iye mudzimai mutsva uyu paakauya hana here kuuya nezvitsva magumbeza mapiro nezvimwe zvakadaro akatouya nazvo saka mupilo make imomo ndomakaiswa picha remukadzi wemurume uyo akafa baba ndine nyaya inosuwisa inorwadza yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti murehwa kusanganisira nyaya yekwaChief Kazangarare kuri kuHorongwe mukadzi akabva kwa murehwa mushure mekuenda kumba kuvabereki vake kunove iko kwaKazangarare kwainde kwaKazangarare achibva asvika uko akaenda aine pamuviri pake pane 9 manzi mukuwasha akatobhotaura kuti vanatezvara mazuva emudzimai wangu anenge akukwana akanzi wona pungwe yekerekeri kuno kundefamily ndemhuri kureva kuti pachaitwa zvinhu izvi kana asara atizozive zvinoitika takumbira mukuwasha mukadzi wako ngauye kono mukadzi achibva aenda ndokutaka kurwadziwa aine pamuviri Zimbabwe ndachema mukadzi kuswera zuro akapona rehuku zai ndiro ranga akatakura for 9 months ndichakuzokuudzai mhuri yeZimbabwe ndichitaura nemurume ndichitaura nevatete ndichitaura nemukadzi wacho kuti muzosvika pakupona zai mukadzi achitakura pamuviri anoenda kuscale vamwe vanoenda kunotorwa skani kusvikira vazopona uyezve kana wakurwadziwa kusvika wazopona chii chakaitika kuzosvika vakutoshevedzwa kwamambo mushure mekuzivisa sabhuku kuti mukadzi akakazvitakura ndo chinhu chaabuditsa ichi ndokuita kwasabhuku nyaya ndikuendesa kwamambo Kazangarare kusvikira vazotakura zai kudzoka naro zvakare vasvika usiku kwamurehwa vakatakura zai payave nyaya mhuri yeZimbabwe batai ipapo ndati tinonzi National FM chimuti takachibata nyaya itinayo yei kune vese vasati vajoina National FM WhatsApp channel manyai pachannel ingokumbirai kalingi ingotumirai kawedhiro kuti linki pa WhatsApp panhamba dzinoti 0713 938538 0713 938538 vanenge vachida kakuzotaura naBoshongora kuzomubata kuti mupiwe kanyaya munobatika sei icho kwadi mhuri yeZimbabwe vanochida kuti bata munotibata panhamba yangu ndati haina chipomerwa iyi nhamba hainyadzisi iyi nhamba inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 ndiyo namba yandinoshandisa vari kudzoka manje papa Isabel vachinyudza gejo Monday hangover killer Monday 6 October 2025 tindimurani tibve icho kwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzura dzakaitika matima nose nyika ino ndinenge ndichiza mhuri yeZimbabwe kwese kwamatima nose munyika kwamuri ipapo manenge makabata kuti kwasa zvikuitika matima nose nyika ino Zimbabwe nyendoda kutanga naye pazuva ranhasi pandau yane musoro
musoro yenawo pandau ya musoro mnyinawo handina kukwanisa kutomboitira chikonzero chipinga chiri kutadhama nguva iri kutofambidzana ndochanda kutangira ndochanda kuzopinda ipapo rega ndingoshevedzera Zimbabwe ndichiti paka Gutu versus Mondoro Mubaira. Right, chekwa Gutu chichibatanidza neMondoro Mubaira chakamira sei? Muri ya Zimbabwe nyaya ndi panapa inyaya inorwadza kune imwe mhuri iri kuMondoro. Inove mhuri ine mwanasikana akaroorwa kusvikira pari zvinozvo aita vana 4 kusanganisira first born ine 29 years dzokuberekwa kureva kuti vatore amai mumba mavari kugara. Mwanasikana uyu akasangana nemurume wake mukati menzvimbo yeguta reHarare kunonzi kudziva rasekwa DZ achiroorwa nemurume anga achizvita pasta mune imwe kereke iri munyika yeZimbabwe maiparidza mukati mekuparidza ivhangeri shoko yaMwari vakawanda vaigara mukati menzvimbo iyi vaiziva kuti shoko rikaparidzwa apa tinonzwa mweya uchidzika uyezve tinonzwa kumerera kureva kuti shoko rabva pane zvakanaka uyezve vakawanda vari mukati mekutenderera vachitendeuka nekuda kuparidza kwaita murume uyu vachibvopinda mukati mekereke mwanasikana achibva aroorwa nemunhu uyu ndizvo chaizvo aroorwa kudaro makorokoro basa ava vanobva mukati menzvimbo yekwaGutu kwaGutu kwandiri kutaura mhuri yeZimbabwe kunonzi kwaGutu kwamasvingisi kwaSabhuku Masheka vaendeko kwemhuri yeZimbabwe mukadzi uyu izvezvi ane vana 4 kusanganisira 2 vari pamba ne2 vakaroorwa nekuroora vasipo pamba kureva kuti pamba pane vanhu 4 baba naamai nevana 2 nevamwe 2 vari kunze vakatoroorwa wow makorokoto inzwai Zimbabwe zvakaitika kune shoko rakatumirwa kuenda kuvabereki vemurandakadzi uyu ari kwaGutu abereki vemukadzi uyu vachiudzwa shoko vari mukati menzvimbo yekuMondoro kwaMubaira kuti vedu we makagara zvenyu bhati mwana wenyu ahana kugara kana kugadzikana mune zvakanaka mwana atambura mwana ashungurudzika endai mumbonoona mati shoko rakatumirwa kuvabereki vani vemukadzi kuti mwana wenyu uyu akaroorwa napasa eya haana kugadzikana haana kugadzikana ende adaro ende shoko rivakatorotumirwa nehama yemurume iyeye kuti vana tezvara mwana wenyu hongu akaroorwa nemwana nehama yedu but magariro akaita hana kumira mushe nesuwo tiri kunyenyeredzekana kusvika pamba patinyatosvika dai makwanisa kusvika padhuze nemwana wenyu muone magariro kuti mwana wenyu nguva iyoyo vatezvara baba vemukadzi vakabva vabata foni kufonera Mukwasha Mukwasha makadiko muri seko neupenyu Mukwasha akadiko mwana wangu Mukwasha akadavira achiti izvo baba kuno kuti ripo sikasimba pakanzi mwana ari sei zvikanzi kuno kuinjanji ko mwana wangu ari sei nevazukuru zvikanzi mwana wenyu njanji baba oifoni taurai naye mwana achibva piwa foni achibva taura naye anowa mwanasikana uyo ari kunzi ari kutambura uyoyo but Mukwasha uyo haana kuzviziva kuti nguva iyoyo yavari kufona vatezvera vatotumira vatete mwanasikana wake umwe anove muningina kuti mukoma wemusikana iyeye nehanzvadzi yake vari muroti kuenda ikoko ende kudavira kwaita mwana wemukoma Kebhi ringori voice rekuti kana munhu uchitaura naye haugoni kunzwisisa kuti munhu ari right rekwanda asi right nekuti kuna mwana kuti kana achitaura munofungidza kuti sabhosho ukanzwa achitaura une tarisi yekusangana nemunhu ane 140 kg yes uchizosvika unoona -4 andinozvisa vari kudosvika pamba mukoma Kebhi vari kuona mwanasikana mukadzi uyoyo akatogariswa pamvuri vari kunodai so anoita zvekutosumudzwa achinogariswa pamvuri haataure haafambe haaone kutaura anotaura apo neapo akawonda zvinorwadza kunai Mukwasha kuri kuti mwana ari right ndochiichi zvikanzi ari right achiti hamuzvinzwisise ndezvemweya pane mweya mutsvene ukagara pari ndiwo waita kuti zvakadai so saka imimi kana musikanzwisise zvemweya munogona kuti ari kurwara atoripo voda kuzama kuti ari musikana zvikanzi pane mweya mutsvene ukagara pandiri saka kubata kwaukaita ndo zvinoita akangodavira kudaro akutaura chirungu chachirungu chega chega chinobuditsa mamwe mawedze aasina kudzidza pavakaita sei pakanga pakadzidza chachirungu akutorwa feti vai vakati manoda timusiye takuenda naye Mukwasha akati hakuna kwamana zvikanzi iwe uyu mwana wedu mweya mutsvene wanga wabata kumudzimai wakamubata zvenguva yakareba sei ndo akatozipa waza kutumirwa mashoko ane nguva yechingotaura nemunhu pafoni vasingazivi kuti munhu akaita sei ezvo munhu mukoma Kebhi akarwara kusvika panguva yekuti haachagoni kufamba makumbo ake anotosumudzwa mumba
achinogadzikwa paanogadzikwa achidzorerwa mumba nokuendeswa kuchimbuzi. Mukwasha hangaudze hama dzemudzimai. Hama dzimwe hama dzemurume ndidzakatona toitirwa ngozi pano ndo dzakasvitsa shoko kumba kwana Tezvara. Ndokubva atakurwa iye Mukwasha nemukadzi wake ndokuendwa naye kumhondoro kunova kuna naTezvara. Ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe varidzi venyaya nema-next door ekunzvimbo yekwaGutu nema-next door yekunzvimbo yekumhondoro nevenyurondi yedu tese. Nyaya kana ichingeuya pano kudai kusema kuti tingabatsirana sei pane zviri kuitika nokuti kuri kuenda nyaya iyi hamusati makuinzwa. Batai chimuti muri paipapo. Zvadaro mhuri yeZimbabwe vanhu vakwira murume nehama dzemwana uyu vaenda kumhondoro vanosvika kuna Tezvara. Tezvara vanoti ndiye mwana wangu here uyu. Vakatoshamisika. Naye Mukwasha zvikanzi baba musavhunduka pane mweya mutsvene wakagara paari zvemweya mutsvene hamuzvinzwisisi. Utori mweya mwana anobvunzwa kuti wangu ndine mweya mutsvene wakagara pandiri. Inzwai zvakaitika kumashure. Murume uyo ari pasta ane kereke iri munyika yeZimbabwe ine zita yaipinda but isikaita zvechiprofita. Paari pasta kudaro akatanga kunzwika kuti munzvimbo maari kugara achinobata kereke iyi ari kuenda mudzimba dzevanhu achivaprofita achivaudza kuti mune machira pano hunzai tipise muna zvikwambo hunzai tibate. Kereke ichibvira mudere kukereke ikati nhai shamwari kukereke ida kuita chakadaiso hatichakudi muchechi achivhadzirwa isusu hatiri chiprofita ndokubva abviswa mukereke. Dhenoroshi wakachwemba reporting to the angel. Reporting to the angel. uchida kunaka mweya mutsvene unotokudika uchida kunaka. Baba Isabel kune dziva remukaka Akatanganiko pakunaka uko kunowanikwa vana Eve. mweya mutsvene ukatevedza kuti kudiko. Nicodemus anenge ariko. Ukateveraniko Leviticus. pavo hama yangu ndianiko. Simon Peter. Kuchipedzesera Mother Mary. Romansi paini for the Peter Nibro. Afana to speak a driver. Jomanda Wakachueba Kebenegat. Simpinity Horomata. Turn your Rosu before. Walk out web. Walk out web. Simpinity. What about it? Turn your Rosu. Akiorosu. Pow! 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 Rickety! Boom! Huh? Ndezvemweya. All right. Vanomhanya ngatitsvake mubatsiri. Vanoenda kune mumwe mubatsiri anoita zvechiprofita hari mukati menzvimbo yekumhondoro kwamubayira. Vachinosvika ikoko mubatsiri vanotora mashoko achiti iwe murume iwe bvisa zvawakaisa pamukadzi apa nokuti ukaramba ukaita saizvozvo ndikazvibvisa ukazvidzorera ndichazvisa pauri. Muprofita ndati bvisa zvawakaisa pamwana wevanhu anoipa mukadzi wako nokuti ndikazvibvisa ukazozvidzorera ndikazvitora inini ndichazvisa pauri. Murume haana kudavira ndokuramba akanyarara. Vachibva ikoko mwanasikana mukadzi uyu anga kutaura mune zvakanaka nokuti aita singa inobatwa shaya kunyange chiri chirungu chake chaita singa chinosvisvinwa nokuti shaya dzake dzanga dzakabatwa dzisingagoni kutaura. Vachipedza kudaro vakazobva kuko akuita singa akugona kutaura dzimwe dzenguva pakutaura achiita singa ari kunetseka ndokubva vaenda kumba kudaro vakagumira ipapo ndokutakura zvakare mukadzi uyu ndokuenda naye kwaprivate doctor ari munzvimbo yekumhondoro. Vaenda ikoko doctor notora mashoko achiti varume munhu ari pacritical papoindi here hapana kunaka chiropa chake chakatodyika. Munhu uyu muchibva pana paizvozvi takurai munhu muende naye kuchipatara chihombe chiri munyika yeZimbabwe mukati meguta reHarare anonoadhimitwa ipapo achionekwa zuva rakasikwa naMwari. Ende kuve yakasvika ipapo achibvanzikana blood ahana pari kutodiwa mari yekuti awedzerwa blood rinosvika kana mapainzi 3. Vachibva kudaro paakanzwa mashoko achitaurwa ekunzi munhu anofanira kuendesa kuhospital. Mukwasha anga akateerera achizvinzwa ndati mukadzi uyu haagoni kufamba anoita zvekutakurwa. Ndokubva vadzokera kumba vachida kunogadzira kutsvaka mari plus kuti aendeswe muchipatara chiri mukati meguta reHarare. Inzwai Zimbabwe. Vachinosvika kumba vaenda kunorara. Vasati vaenda kunorara kwanzi murume wemukadzi uyu aita kagaragara anodavira foni. Halo munhu waMwari. Obva abuda panze aisada kuti anzwe kuti munhu waMwari wari kutaura naye pari kuti kudii. Akagaragara halo munhu waMwari obva abata foni obuda panze. Halo munhu waMwari obata foni oenda panze. Ko ava zvaudzwa kwadhokta kuti mwana wenyu ari kurwara mumhanyisei kuchipatara chihombe pavasvika kumba vakaita sei? Vasvika kumba vakangorara vachiti mangwana tiri kuenda kuchipatara. Okay.
but mashoko akazotaurwa nevamwe kwa gutu mushure bezora vakabva vanoti iye mwana uyu akaudza hama dzake achiti saka mweya waitaura chokwadi kuti mauya uchasangana nehama dzako kekupedzesera pamazuva 10 ndikakupa kutanga muna August uchasangana nehama dzako koveke kuonekana navo zvachose achazofa kwavaona saka akavaudza kuti kuuya kwamaita zvinoreva kuti mweya waitaura chokwadi ndakuoneke kupedzesera atichazoona nezvakare uyezve ane vanhu vakaudza kuti isusu takaudzwa nemweya mutsvene kuti tine bako ratikaratidzwa kuti bako iroro tisariratidza vanhu ibako redu ratichanogara imomo tagara imomo Mwari vachazotitorera mubako imomo murume nemukadzi vaenda kumba vachibva kuchipatara kugadzira kuti pamwe mangwana vangazoenda usiku iwowo murume achibva tize nemukadzi vachinotarisa kuseni mumba muno murume nemukadzi kandi gate amuna munhu kandi tolakaya vakatiza kubva pamba kuenda kubus stop 3 kilometers mukadzi uyu haafambi vachimutarisa padumbu rake pairatidza kuti simba ndekaningitua senge pane inenge tattoo rinenge ronda mukaritarisa inoita sekunonzi itattoo but iri ronda so izvezvi vari busy kutsvaga munhu murume uyu anga ane foni yaifona ichidavirwa murume uyu maiti makaenda paWhatsApp munotaura naye iko zvinozvi foni haichaiti iri kuratidza kuti kana WhatsApp yachona hapaisina foni yemukwasha haisi kuita mukadzi akambenga nefoni kumashure akazobvunza kuti foni yako iri kopi zvikanzi akawira mumugodi hatina foni saka izvezvi mhuri yeZimbabwe mwana vakanotora vakaenda naye pamba vakaenda kuchiremba kwa dokta vakaenda kumuprofita vachigadzira nechipatara chihombe mukwasha akabva atiza usiku nemukadzi wakachibvarwa pasi mushure mekutaura kuti pamazuva 70 atakapiwa taonana tichaonana zvakare uyezve mweya mutsvene wakatiratidza bako rekuti ndinopa tichararama tiri mweya waMwari uchazotitora tirimo imomo saka kuti vachiziva kuti mubako mavari ndemupi wakaenda mubako macho here uyezve mweya mutsvene uyu wanga uri mweya mutsvene here unosvitsa munhu kurwara kudaro kusvika apera unouraya mutezo wemunhu makumbo haachafambi haachagoni kutaura akutaura chirungu chaangasikagoni right vaenda here kwagutu kunogara mukwasha uyu kwese izvezvi vaitofonerwa nevana kuti makatora vabereki vedu kunoko takufa nenzara hatina munhu ari kutichengeta saka havana kudzokera kwagutu mondiro mubayira havako ndiko vatiza usiku vakatiza rini iko zvinozvo vane 10 days vatiza nezuro nhasi ndore chi10 vatiza kwese havasi kuwanikwa vaisa here mashoko kumapurisa vazivisa zvese vari kutsvaga munhu izvezvi havasi kuziva apo vari kuti kondisheni yanga ine mwana wavo haagoni kufamba haaoni haasimuki paagara anosumudzwa iye anga asina mota akamutakura nei kubva mumba nokuti patakamutakura isusu takatotsvaga chitakuriso 3 kilometers akaenda nainei vakarara nguvai pavakati aiwa mukwasha kuenda kunorara iwo wakaenda kunorara vanatezva nguva dzekurarama zvese uyezve zvakafanana nemunhu anorwara mukoma KP anonga akatorara kudhara kuti akabuda nguva yemukwasha ndo pavasiri kuziva chikonzera ivo vakangozomuka kuseni vachida kunomutsa varwere mamuka sei plus gadzirirai tiende sezvatakaudzwa nachiremba kuti vari kupi hapana ari kuziva rega timbonzwa vadiwa vateerere kuti vanoti kudini kubudikidza nenyaya inobatanidzira gutu pamwe chete nemhondoro mubayira 24 minutes past 10 ndio pafika nthawe pale banje babesa beo papa uyezve rimwe shoko randoda kubvunza mukoma KP vanhu tinonamata zvitendero zvakasiyana uriko here mweya mutsvene unoti kana uchinge wagara pamunhu munhu anorwara kusvika pakusaona kusvika pakutadza kufamba kutaura rudzi rwasingazwisisike uyezve ndakandasiya imwe nyaya pavakaenda kuchipatara mukoma KP kwadokta akabvaiswa padripi akabva takapiwa mapirizi mukwasha aitomanikidza kuti musambe mapirizi mweya mutsvene hauri izvozvo aitotomubvisa padripi amai vacho vachitopopota kuti regai mwana umwe mwechi amwe mapirizi achiti aiwa mweya mutsvene uri pari hautodi muri kutokanganisa mweya iyo chechi yemukwasha uyu yakura sei paakadzingwa kuchechi yake iyi kwanza akakupinda chechi yake iye varipo 4 iye nemukadzi wake nevana vake 2 pamba saka yane vanhu vakawanda sei aiwa vaitongopinda vakadaro vachitoimba vachita zvinhu zvoori pamba ipa namanje kuzosvika pakutobva izvozvika
ndozvakanga uchita uri bamba vake ya zvakaoma 0713938538 kanyemba kutaura chokwadi alright kutaura chokwadi hakuna mweya waMwari unorwarisa kamweya uri pakubatsira vanhu Mwari hana kuuya kuvanhu nemutongo akauya kane hunyoro saka chii chinofanira kuitika manje panyaya yatsudzurwa nababa Isabel KB naBozho avo vekurwara nechiprofita hakuna zvakadaro hurombwa chete uyu hatidi kakurova imbwa takavega mupinyu hatidi kutaura zvakawanda KB naBozho ngavaende kupolisi vapiwe mvumo yokuenda kuna service provider line rinoshandiswa ka nemukuwasha vaone kuti akapedzisira kakutaura nemukuwasha uyu kuti vairongei ndiye akatransporta vanhu ndinonzi Lloyd pachishawasha 6 minutes to 11 ndopafika nthawi pane manje papa Isabel pfapfaidzai chimwe tozonzwa kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudini ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza ndokudzodzora dziri kuitika matima naose nyika ino yaya ndinaye mhuri yeZimbabwe rikaningoti paka Murewa Chief Mangwende Urungwe Chief Kasangarare Chief Mangwende Chief Kasangarare nyaya yandinayo panapa mhuri yeZimbabwe ndizwe nyaya yandiri kutaura panapa yakamira yakadai nyaya yakaitika ndiye kuti kune mukadzi ange akazvitakura kudaro mukadzi uyu anga atosvika pa 9 months asvika pa 9 months kudaro kuvabereki vomukadzi uyu kwaanoberekwa kunove ndiko kwakazangarare muri munzvimbo yeumwe sabhuku ari kwakazangarare vabereki vomukadzi uyu kwakabva kwaita mutambo wepungwe yekereke okay paita mutambo wepungwe yekereke akanzi Mukuwasha mudzimai wako tinomuda kuno Mukuwasha akazama kuti nezwi mudzimai wangu mazuva akwana anytime pane zvinogona kuitika paari ndokusaka neniwo ndichigara ndiri pedyo naye zvikanzi Mukuwasha zviri panapa ndezvekuti unogona kuperekedza mukadzi wako nyaya iri panapa idare remusha mwana wese mufamily aripo Mukuwasha akaperekedza mukadzi wake kuenda kwakazangarare ndokusvika ndokusiya mukadzi wake pakatoitwa pungwe aripo but pana Mukuwasha chibvazona kuti condition yeve nemukadzi wangu kuti ndifambe kudzokera naye akatotakura bhegi chairo haachakwanisi ndobva ati kumhuri iriko ndakuchikusirai mari kana pane zvinogona kuitika mari yekuchipatara ishi ini ndakudzokera kumari kasiya vana varega okay Mukuwasha ndikusiya mukadzi wake kwakazangarare kwana tezvara achibvadzokera kwa Murewa pamuviri apa pemudzimai ndepeshingani ndepechi5 pechi5 atori nepamwe pakambonetsa nepamwe pakabva ndobva asiya mukadzi kusora kwaZuro mukadzi vakutogadzirwa kuchipatara kuti nguva inoika handi kuchipatara pasvika munhu uyu akuda kupona vachitogadzirira kuti vanhu vapedza kugeza pai akutoshedzera mumwe mukamara manyai kuno dai isusu kanzi no shupa yatobuda ndo zvinoratidza kuti kana mukadzi akuenda kunopona mukaona izvi zvauya izvi chiregai kufamba nemunhu uyu munouraya mwana ari padhuze ndobva vagara nyamukuti atoshevedzwa vakutobatsira munhu mukadzi akutogomera nguva yaunoti mwana akubuda ndobva pabuda zai mukaenda paWhatsApp channel zai ramuri kuona irororo rehuku kwete rekuti rinenge resaini yekuti ndire huku here ndire chi rehuku chairo rinozikana kuti ndire huku iri ndobva rabuda zai Mukuwasha achibva fonirwa nanatezvara Mukuwasha uya kuno mukadzi wako pamuviri paya ndozvaitika pabuda zai murume ndobva akwira ndokubva asvika ikoko ari pana tezvara sabhuku vakaziviswa sabhuku ndokubva asvika panzvimbo sabhuku asvika panzvimbo achibva ataura mashoko ekuti nyaya izvi ndiri kukumbira kuti mangwana munofanira kuti muende kwamambo achigamuchidza timu iri Salmon rekunzi muri kutodiwa mamambo mangwana pasina kukundikana makabata mari inokuita $40 kana makundikana $30 asi munodiwa mangwana kwamambo pasina kukundikana
Mukuwasha achibva apindura kuti isusu mariyo yatina. Achibva achivedzera kuti mambo vanoda kukupai magodobori avo ekuti vaone kuti chii chaitika ichi. Mukuwasha achibva ati inini handina mari, zvikanzi izvo hatikutenderi kuenda nezai iri, pamwe mukati muritori bhombu kana kuti tori poison munogona kufa. Saka munofanira kuti mambo maenda kwamambo mopiwa magodobori avo, mapiwa magodobori avo muona kuti zai rakamira seiri kana muchizofamba naro. Right? Mukuwasha achibva ada kupindura achibva anzi naSabhuku, nyarara iwewe hauzi wemuno, uri muuyi, vemuno ndanatezvera vako. Saka vatiri kupa samoniri ndanatezvera vako. Vaida kuzama kubvunza kuti isusu takaita 9 manzi, panosvika 9 manzi mukadzi akazvitakura, pane zvakawanda zvatinorusa. Akamboti ndoda zvakati, achienda kuchipatara akati ndoda zvakati. Zvese mukadzi akazvitakura mhuri yeZimbabwe anogona ngokuudza kuti izvezvi ndikuda nyama yehuku, ndikuda yembudzi, ndiri kuda chii. Zvese izvi ndaitozviita kutotambura, asi pekupedzesera ndaiti ndichazobata chinobatika. Saka kana mimi muchinditi mukadzi wangu apona zai, motipa samoni zvakarira kuti panodiwa $40 sevanhu vane mhosva yekuenda kwamambo. Ndei mhosva yangu ndei. Adaro ndakazotaura nemumwe aizviti jinda ramambo ndichiti ichokwadi, vanhu vavataura neni asi vane kupokana kwekuti vanzi kuri kudiwa $40 uyezve samoni nderei. Jenda ramambo rikati kwese iko kubhosho usasvika nemhaka yekuti tine vadiki vachangotanga basa vatinotuma vanozonyora nekutaura zvinhu zvisiri izvo. Saka nyaya $40 ise pasaiti. Okay, haipo. Ndobva yabvapo, ndokubva vasoti tsvakai takutsvagira magodobori. Ivo vakataura zvakare kuti hatina mari yekuzobhadhara magodobori. Vachibva vanzi tsvagai munhu anokubatsira, ndokubva vatsvaga muprofita ari mukati menzvimbo ishi, ndokubva vaenda kumaprofita. Zvandiri kutaura mhuri yeZimbabwe izvi zvaiitika nezuro. Vaenda kumuprofita zvikanzi ndokuitira muna mato, but zvondoda kukuzivisa ndezvekuti muzai mune zvinhu 3. Okay, hamufaniri kusvika mangwanana 9 musati mabatsirwa pazai iri. Makaipa. Zvimwe zvezvimwe zviri muzai, 1 inyoka, 2 imheni, nezvimwe zvavasina kukwanisa kuzunzwa kuti chii chimbori mukati imomo. Saka mukaramba makabata chinhu ichi. muprofita aiti muzai mune zvinhu 3. Mune nyoka, mune mheni, zvasiri kunzwisisa kuti chii. hatisi kunyatsokuonekwa mungwambiti. Ndobva vaitirwa munamato wekuti vakwanise kufamba, nekuti Mukuwasha ari kuti mukadzi akapona chinhu icho, mukadzi wangu inini handisi wemuno, ndiri wekumhondoro kwamurewa kwa Sabhuku. Sabhuku sera Sabhuku ndinani chekupai pamwe chete naChief Mangwendi. Kusvikira vaitirwa izvozvo, nyaya kwamambo vakazoenda pavakanosangana kwamambo vakanguratidzana. Mambo akati ini zairwa ndikuruona. Okay, ndobva vazotakuriswa sairawo. Angane hanzvadzi yake yakaenda naye kunoona mukadzi wake kuti mukadzi ari kunzi zvarachi zai. Ndobva vadzoka achirudza iko zvinosu taipara mudhorobha. Iko zvinosu taenda kumusha, asvika usiku kwaChief Mangwendi. Nhasi kuseni akuda kuzama kugara pasi kuti aratidza nehama dzake kuti ndo zvakaitika izvi. Anoti isusu takazorwa tiri pabarika, baba vedu vane kereke vanonamata, vane madzimai akawanda. Mumba medu isusu makazorwa inini mwanakomana ane mudzimai aita Zai. Takwanisa kuungana, asi vamwe ukama mukuzvarwa kwedu vanoti kwanzi enda 1 by 1 uchifamba mudzimba dzavo uchivaudza kuti mukadzi wangu akazvara Zai, mukadzi wangu akazvara. Iye akati paukama tingadaro here kuti mungafamba nemi, plus imimi zvamuri kundiudza izvi zvokuti nditendere ndichiudza vanhu kwandakafamba ndakanzi 9 o'clock vaifana kuchaitinisa iri 9 o'clock dzarini nhasi. Izvo zvaitwa nguva KB past 11, 4 minutes past 9 yadarika ishi. Uyezve kwaakaenda uku mashoko anoti haatyi kutaura kana kumabvunza. Anoti paakaenda iye akanoudzwa kumuprofita kuti izvo nyaya yandiri kuona panapa ndiye kuti ndiri kuona makore adarika aya pane nyaya yakaitika yekuti mumba menyu muine huku makanga mauraya bhurera renyu ndobva marisa pamapfiwa, kuchibva kwazouya imbwa ndokubva yatora bhurera iri. Muiri kuiziva nyaya iyi? Murume akati hongu ndoiziva nyaya iyi. Zvikanzi right.
ndo zvakaudza kumuprofita. Yes. Okay. Ndo parikutangira chi? Nyaya. Parikutangira nyaya. Makazoita sei panyaya iyi zvikanzi pakabambo chikwa matoke ndipo pasochikwa buraira asi pachikwa buraira iri vanhu vakade vakachika maburaira vari mukati meukama mukati mehama dzemurume wangu vakazouya neburaira ravo vachiti ndauya neburaira iri ndiri kukumbirawo aiwa torai vanoteka mboda kuriramba bati takazoritora tichibva taridya kudaro tisu zvakare takazoenda kwaranga ratorwa kunobhadhara tichiti zvaitika izvo hazviite waiva tibhadhara ivo vari veukama. Ndo wanga wane mbwa yakazodya huko. Saka muprofita anoti hapana kucheka apa. Okay. Iye murume uyu auya zvakare asvika kumba uko azounganidza vanhu achibva ataura kuti ndo zvimwe zvandakaudzwa but nhasi kuseni pazoda kuita hondo zvakare pane umwe woukama asvika achiti iwewe wananga amai vangu uroi. Akati ndavaronga papi ndakuudzai zvakaitika nezvandakanonzwa kwandakafamba pamusoro pezai iri but handisi kuda kududuka tichiita nyaya iyi tanzidzai iri risasvikana naini. Azobuda murume uyu ndokubva vaenda kurwizi kwavari kufungidzira kwakadzikadzika but vati tamaka patakaisiapo ndopavakanda zai asi sabhuku vavaudza vakavasivisa. Ndizvo ere zvaakaudzwa kurungwe kuti kana ukasvika right kwamurewa unofanira kunoisa zai murwizi kwanzi unofanira kukandwa mumvura. Okay. Saka nhasi vari kanda mumvura mukaenda pawhatsapp channel yedu yemhuri yezimbabwe iroro zai iroro ramuri kuona iroro ndiro zai rakabuda mumuno angani 9 months ende regai ndikuzivise mukoma KB ndabvunza zvese mukadzi uyu kutangira nepa 3 months akaenda kunonyoresa aenda kuskero ndokubva murume achiti mapepasi aya ndinawo aya ndakaenda kuskani ndokubva ndaudzwa kuti mudumbu remukadzi wako mune mwanakomana. Mwana kuskani uku vakaenda kuskani pamaweeks mangani? Havana kuziva kuti vanga ri maweeks mangani. Vakatoona mudumbu mune mwana. Vakatopiwa bepa rinoratidza kuti mudumbu mune mwana ende mwana ari mudumbu umu mwana mukomana. Saka mwana akaenda kupi? Akaenda kupi kukazobuda zai. Zimbabwe manyai pa National FM WhatsApp channel munozoonera mega kana musati majoina channel iyi ingotumira ikawedhiro kuti link pa WhatsApp pa number dzinoti 0713938538 0713938538 kuchitika nehurungwe kwa Chief Kazangarare. Tiri kuona ma messages ma comments kubva kuvateereri havasi kutambira nyaya iyi havasi kuinzwisisa kuti chokwadi munhu angazvari zai. Regai tinzwe tabata anoweka murume wemudzimai akasangana nedambudziko iri tinzwe kuti zvakamira sei. Mangwanani makadiniko baba? Tinosimba chose musataure zvenyu zita asi mungada kutaura kumhuri yeZimbabwe kuti muri kutibata muri kutaura muri kupi muZimbabwe ino? Ndiri pamurewa panonzi pachikupo apo. Pamurewa pani? Machikupo. Exactly. Right, muchidimbu chi chakaitika? Chakaitika musi wa1 ndakafonerwa na in fact musi wa 4 ndakafonerwa na zvinzi chakune pfungwa yemhuri vari kukumbirawo mhuri yangosvikako iwanikwe iripo. Then ndokubva ndatsvaka mari ndikati regai vauye ndokubva ndakwanisa kuti mungafambe mega nezvamuri regai ndikubatirei bhegi ndobva wakamura preparation yavo tabva tapinda muroad musi iwowo ndokunosvikako. Then tasvika ikoko pfungwe shuwa yakanga iriko ndikatotengawo chikafu chakakwanisa kushandiswa papfungwe. Pakuseni ndikafumawo kuti ndiri kukumbirawo kuti ndisiye mukadzi nekuti iko zvino zvaari kuti kuti ndidzokere ndogona kusununguka muroad maonero andiri kuita. Okay. Ndikapinda saka then ndadaro vanatezvara havana kuramba vakati aiwa hapana chakaipa ngavasare zvavo. Ndikati mari kuti vanokwanisa kuzouya namai guru ini ndovagarira mutauni. Saka zvadaro taifonerana zuva nezuva ndichibvunza kuti zviri sei. Saka ndakazonzi musi wa1 kuma8 ndakatanga kufonerwa kunzi adzimai vako havasi kunzwa zvakanaka. Okay. But nemasikati acho futi vakanga vambondifonera kuti ini handisi kunzwa zvakafonera isisi wangu kuti ndinzwe kuti vari papi bhodzi isisi wacho vanomboita zvekumbomhanya kunodhakwa achidzoka zvavo pamba ikoko kwakazangarare.
ndobva ndavabata ndikati mhanyai kumba munogarira padhuze munhu ari kuti amusunga zvakanaka. Okay. Saka vachidzokera kumba ndakabva ndazofonerwa zvikanzi regai ndigeze ndiende nawo kuchipatara. Saka pasina nguva diki ndakanga ndakutonzwa foni yakabva yapinda kuma8:30 dzemazuva rodoka uri musi wa1 zvikanzi pari pakugeza ndaona ndavasununguka zai vandishedza mhanyai pano then ndichibva ndanogashira riri zai. Pamusoro vakasununguka zai vachigeza mudzimai wenyu? Achigeza. Vakasununguka vari vega? Vakatosununguka nguva yavakatoshedza sisi wavo kuti uya kuno because zvandiri kunzwa peni yandinayo yaye kutosununguka. Okay. Then sisi wacho ndokubva vaito zvavanoito kuti munhu akwanise kusununguka mune zvakanaka vachibvaona izai riri kubuda vachibva vashedzana bhudhi wacho. Pamushapa bhudhi wacho vairi then mumwe wacho anogarawo kwake egawo kune kamuzi apa kachinhambwe. Okay. Ndokubva vaona kuti azvechokwadi izai uri muchimomo. Then wakabva washedza manext door inini foni ichibva yatopinda ipapo zvikanzi ndozvaikuno. Indikati sezvo ndanga ndatenga chikafu chehuku nditomabhureka twandinato ndigai nditsvake mari. Pandatsvaka mari usiku ihwohwo uchibatawo hama dzangu kuti ndozvaitika. Then imwe hanzvadzi yangu inoteerana neni yakakwanisa kuti iwewe hatisanganei tibatane. Okay. Ndobva tabatana panonzi pakrosi iye anogara kwamurewa tabva taenda. Nonoka kufamba nekuti inini mari dzandaikwanisa kuwana dzadziri dzemaeco cash. Saka ndaitsvaka keshi kuitira kuti kumberi ndisazoshupika. Alright. Tichinosvika ako zvechokwadi chakanosvika na11 dzenguva idzi. Tichibva tanoratidzwa zai zvikanzana nati sanduchi zai ndeizvi ndorabayira mudzimai venyu izvi zvikutishamisawo. Ndikati saka todii zvikanzi isusu tinokwanisa kutobvunzwa imi kuti toita sei. Ndikati aiwa ngatibatsiranei. Ndikanzi nanatsano nguva yazvaitika zvinhu izvi tine varume vatashedza vanova mumwe madzibaba anonzi Joshua anga akagara kuti ndoda kusvika murume wacho akasvika ndokuti ndizosumuka pano. Okay. Then ndichisvika ipapo murume uyu akati zvechokwadi ndini ndati ndida kukumirirai baba kusvika masvika. Chiitiko ichi ndati ndichitaure ndichiti chakanangana nekumusha kwenyu musazopa mhosva vana tezara wenyu. Alright. Ndikati madzibaba Joshua ava vanga vakakumirirai pamakazosvika vanga vari pachechi here vakauya sei pamushapa? Pamushapa vanonzi vane kwavaitoendawo vakakumbirwawo zvavo vanopfuurawo nemurodhi vachiendawo kwavanoshandirawo vanhu mheno kumakrawo avo. Alright. Saka ndavaona kudaro ndikati saka inini ndaitoita kunge ndiri kuignora zvaaitaura because ini pfungwa dzangu dzari pakutoti dai ndawana mota munhu amboenda kuchipatara toona kuti chii chaikonzeresa. Alright. Saka vanhu havana kuziva kuti ndo zvandiri kufunga. Saka ndobva zvanzi madzibaba mukundiignora imboteererai. Ndikati ndiri kuzvizwa zvokutaura. Saka madzibaba ayo zvikanzi no madzibaba ndakambvunza kuti saka chii vavariro ndei zvikanzi madzibaba ndakuda kuchipinda nemi panyaya. Mudzimai wenyu ane nhumbu yakambobva kumashure uko yakatsakatika mulebha yange nematwins. Ndikati ichokwadi. Saka ndondiziva here ndaka ndikuzive ndokubva ati iko zvino kumashure kwacho pamberi pacho ipapa pane huku yaakambopiwa. Saka ndakatanga kufunga vandatanga kuseka ndikazvasi pane huku yaakambopiwa yaakadya nekuti pane mvura yaiuya ichibata huku dzechi nematoki. Then pane munhu akazouya asi munhu anodudzirwa kunzi ihama yenyu akauya achizoripa zvinhu izvi. Ndikati vandatanga kuseka ndikafunga kuti zvechokwadi zvinhu izvi zvakamboitika ndichizviona. Pane imbwa yaiuya ichibata huku nematoki pamba penyu? Saka mwana wangu akati musatiripe zvenyu ingokwanise kusunga imbwa yenyu. Zvikanzi aiwa idyai ndakupaine mwoyo wese kuti imbwa yangu yanyanya kudya zvinhu zvenyu. Muridzi wembwa munomuziva? Munomuziva. Okay. Saka ndakabva ndatanga kufunga
ndaseka hangu because picture yacho ndakabva ndatoona kuti right zvinhu zvakaitika ndiripo shuwa zvikati iyeye ndiwe umwe wacho ari kukonzeresa dambudziko izvi kubva kuri dambudziko kana zvikunoku kwamakaonera ndikati saka inini ndiri kukumbirwa kuti pazaya apa ndochiita sei kuti inini ndikwanise kudzokera because ndoda kudzokera mangwana ndasiya mwana wechikoro ari form 1 kumba ndakatokumbira vamwe sisi wangu wakuru kuti ndaikumba futi munosara nemwana vakatosiyawo musha wavo zvikanzayo tinotaurirana naana tezvara wenyu ini ndaenda akabva aenda zvechokwadi ana tezvara vakati no mangwanasano munosimuka nyu muchifamba muse ndichingomuka ndichiti inini ndakuda kufamba pamapanzi akufambi nani vakabva atezvara vakabva vati timira titenge taoneka sabhuku kekuita zve takamudana haana kuuya tamudana zvaasina kuuya regai timudane futi kuti imimi maakuda kudzokera zvaitodii ndobva vanomudana vaauya ana mai vemukadzi vakabva vauya bhozi ambuya yangu vakashaya ava vanimina vacho nevakoma vacho nematambudziko vakashaya vakapera saka sabhuku yaakabva abvuma kuuya akati no chiitiko ichi kwacho haaendi nekuti ndanga ndachiisa kuna mambo kazangarari nguva yamakandiudza ndandachiisawo sano vakamuti iwewo wanga usingafanira kutaura kuna mambo nekuda kwekuti iwewo hauna kutanga wasvika pasini paitika zvinhu izvi wakumhanya kuti nyaya yako mambo nekuti wakutaura izvozvo sano wada kuenda saka todii zvikanzayo ngavamiri vanofanira kuona mambo sati ndobva ndati alright varume asi inini makutondidyira nguva yangu bozi kumba uku zvinhu zvakandimirira saka zvadaro kumazuva rudoka kuma4 kuma5 akabva adzoka futi nesanganisi nemuisanzi mupurisa wamambo zvikanzi tava nesamanisi yako yanga yakanyorwa $40 zvikanzi unosungwa nemhosva yekuti mudzimai asununguka pamba paatezvara ndikati ko inini ndine mhosva yei handamboya kuzosungisa vanhu vekunoku kana kuti ndisunanga huroi kana kudii inini dai ndiri mumwe munhu dai ndichinzi handina kutouya mani ndatouya kuti ndiwo ndikabvunza kuti ndodii vakanditi aiwa mirira tikuonekewe kuti uchati uzofamba sei saka wakundibvise mari ini handisi kubvisa mari amhena anatsama bozi ni mari yandinayo yakatokwananana nezvandavinga lazima yangu ikundirwadze kuti ishoma futi nezvandikutoona panapa saka zvadaro manje akabva ati zvandataura ndizvozvo ndokubva aenda sano wangu aenda unodidzidza fodya vachidzoka ndabva ndavati sano ndozvauya zvichitaura sabhuku zvikanzi atimuenderei vatatorana nayo nzvadzi yangu yatakaenda nayo iyaya nasano tikamusvikira tikamuti nai tauya zvakare toda kunzwisisa akati no nyaya yakuna mambo ndaiendesa kare inini munofanira kubvisa $40 kana musina kubvisa $40 munofanira kutobvisa makasununguka kana itonzi yatoita shoma munenge makutobvisa iri $35 kana 30 ndomugana asi yasara yacho inozouya sano wakati atazvinzwa havana kumupikisa takabva tadzoka vatagara pamba tikati zvinotodii ini ndikati inini tsado zaida kusiya bozi mari yandiri kuchajwa ikai ini handina mari akutozairi ndobva tawirira nadzadzi yangu kwete zvazvo zvikuenda pasaidi zvaziya ipapo tikati isusu mangwana useni ngatimuke takarowa pasi takuenda zaitokutosiya mwana wenyuyu kana muchida chatera isusu takurowa pasi zvikanzaiwa sano hazvikodzere mema kundiomesera ndizvozvo saka sano vave vakaramba vakatoti taita zvokuti takarara tichitaura vachida kuedza kuti isusu tisafunge pfungwa dzekuti tiende kwachena kudaro ana mai vakabva vataiwa mukwasha hauendi shuwa ngatimirei tese tibatsirane tizwe kuti zvii zvikutora nzvimbo tomirira sandi yacho inosvika saka pane mumwe tsano wekuva kunonzi kwagundura ari pabuffalo downs akabva anonzi Kiri akabva ati no regai ndifoni vafonera mambo wacho mune nemapurisa acho iye akazopa kuti nyaya izosvika kwamuri iye akafona
iriko here kuti isusu tafirwa musha medu tiri kuchema nedambudziko iri rekuti takatarisira mwana tozowanikwa riri zvai moti tichoda 40 years apa munhu ada kunorapwa zvinorevei zvikanzi vakanetsana vega vega paadzosa foni kwatiri achitaura kuti aiwa isusu vakomana handei tsamba iyoyo ndamutendautora tsamba yako kana asina ndiri kutomufonera kazagara paafona zvikuwa kuti handei tonosangana ikoko. Nokuda kwenguva dzedu baba, pane mashoko ambotaurwa naBhozho Ngora ekuti pamakabatsirwa nemuprofita vakataura kuti muzai umu mune nyoka mune mheni, makataura zvinhu zvitatu zvikanzi kana mukazoda kubatsirwa mukabatsirwa, but make sure kuti by 9 o'clock zai iri rinofanira kunge pane parinofanira kunge raendeswa. Pane zvakataurika here zvakadaro? Zvakataurika zvekuti izvozvo zvazozondipa kuti nhasi makuseni nditariso hama dzangu ndakarara ndavaudza vamwe ndakati musvika ipamba muone ndisandasvika vakazviona, then havana kuya kuzondibatsira. Ndanyatsoona kuti nguva dzacho dzaakundidya ndobva ndatora zairi yari yabva ndanorisa kurwizi uko ndikati aiwa kana richiputikira ngariputikire ikoko, anoda kuriona ndonomuratidzira ikoko. Saka maenda kunorisa kurwizi zai racho imi muri mega? Ndinanzvati dzangu dzandinadzo panapa ndokwana kuita 3. Okay. Ubva ndati hona itangoita tega, vamwe vacho havasida kuuya, saka isusu ngatitore netinoisiyawo pane kuti rigare pamfanana nekuti zvakanzi risapinde mumba apararara. Shuwa takaudzwa kudaro. Pane zvakare mashoko ekuti mudzimai wenyu makatomboenda naye kuchipatara achinoonekwa sezvo anga akazvitakura kusvikira patomboitwa skani yakabuditsaka kuti nhumbu iyi ine mwana mukomana. Mwana mukomana ndiyo ishi. Ichokwa. Yezai iri. Saka imi pakati kwa skani mudzimai akaenda kuskani pamaweeks mangani? Akatanga kuenda kuskani pa4. Kubva chida kunyatsoona kuti ndichitsvaka tsvagurudzo kuti mistake yakamboitika iyi iri kufoirira papi. Alright. Then ndobva tazoenda futi pa7. Ende skani yatakaenda takatochinja, kana chisikero yaaienda takatochinja tichida kumbonyatsoona kuti pamune chitsotsi chiri kuitika here. Mukatonzi mutori nemwana mudumbu, dumbu ranga rakatokura. Dumbu ranga rakatokura zvekutoti mukaruona maitoti pamwe rinetori nematwini. Saka mushure mekubatsirwa nezai dumbu rakatoserera. Shupa ndo yakabva yabuda, chevakuru hachina kuonekwa kuti chakafamba sei. Mukaka uri kutobuda mazamu izvezvi. Mukaka utobuda mazamu izvozvi. Makwanisa here kuenda kuchipatara? Apapa ndiritori busy kutotsvaka mari zuva ranhasi izvezvi, ndiri kutombotsvaka mari kuti ndikwanise zokuti sisi vangu ava vari kutombotorawo kuti vautombotengesawo mbudzi kuti zitombobuda tikwanise kuti tione mari tiende kuchipatara. Mudzimai wenyu ari kupi? Naye panapa. Ari kunzwa sei? Musana negumbo. Ndo zviri kurwadza. Saka zvaitaurwa namadzibaba izvi zvokuti pane huku yakazobhadharwa mushure mekunge pane imbwa aiuya ichidya huku nematoki, munoiziva nyaya iyi? Inini ndinoiziva zvichokwadi yekudziva kwehuku dzangu, asi handina kunge ndakambotaura kuti ngatibhadharanei. Okay. Ndaingova munhu wekuti ndaingokomekedzwawo ndichiti bata imbwa iyi. Imbwa iyo yakatozosvika pakutozotorwa nemunhu akanoiuraya. Munhu wekupi? Munhu amatigeri munomu. Ndiye akatora imbwa yacho? Akatoiuraya. Okay. Saka mashoko amungada kuudza kumhuri yeZimbabwe vakateerera panyaya iyi, vazhinji vanga vachifunga kuti Bhozho Ngora ari kunyepa, ndeye kuti kudini? Mashoko andiri kukumbirawo ndeye kukumbira rubatsiro, because handichaziva nekuti hama dzangu dzacho hadzina chadziri kundibatsira nacho, uye sabhuku wangu chaiye ndakamuudza tichasvika ma11 kuti ndaamuno tiri ikoko, ndaingomuudza but haasi kuuyawo paground. Saka ndozvazondityisa kuti manje haasi kuuya kuzoona kosairiya ndakanzi harisi zai.
ko imimi sei musina kuenda kumba kwa sabhuku nokuti vanhu vakuru vatiri kutaura nezvavo ka madii kusvika kumba kwa sabhuku muchimuratidza kuti ndo zvakaitika pandakaenda kakuurungwe kwa chief Kazangarare pamwe vakabatikana sabhuku? Ya kuenda ndingaende but panguva yacho iyoyo ndaifunga kuti iye sandamuudza akati imimi mutange maita munoita. Okay. Ndafunga kuti pamwe achatumawo mapurisa ake okukome nekuti inini ndinotomboshandawo nemapurisa akewo vachinditumawo kuti shedzera musangano but handina kana hwani wandamboonawo vachitaurawo kuti kana achisvikawo pamba kuti ndauya kuzoona chiitiko chandanzwawo. Alright. Makasununguka here kana muchida kuti Zimbabwe ikubatsire, makasununguka here kusiya namba yenyu kuitira kuti vakwanise kuzokufonerai? Zvakanyanyisa. Siyai namba yenyu kuitira kuti muri yeZimbabwe ikufonerei. Kune avo vanogona kubatsira munzira dzakasiyana siyana vanogona kukubatsirai. Namba dzinoti kudini? 0777 42 33 43. Dzokorerai zvakare. 0777 42 42 33 43. Alright, tinotenda mukoma, tichazokubatai zvakare kamangwana tichinzwa kuti nyaya iyi inenge ichifamba sei. Mungaite basa zvekutoti hanzvadzi dzangu dzakatori panapa paizvezvi dziri kutongoshaya kuti wemboende here mumba kwavo kana kuti toita sei. Tatopererwawo isu. Alright, nokuda kwenguva dzedu regai timbotengesa asi tinodzoka mangwana tokubatai tinzwe progress. Zimbabwe inenge ichida kuziva kuti pane here vagadzirira kukubatsirai kuti tizive kuti zai rakabva kupi, mwana ngari mudumbu akaenda kupi. Asi dai makwanisa maenda kuchipatara munovaudza, dai matovaratidza zai racho musati marirasa kuratidza kuti ndo zvakabuda kamudumbu izvi, so that ivo vanokwanisa kuziva kuti ndo zvakaitika kana vachinyora mareports anoenda kuMinistry of Health and Child Care onyora mareports. Alright, harina kuraswa but ndangorigadzikawo zvakanaka kuti pasawanikwe pane chinorivhiringidza pariri. Tinotenda tichakubaitai mangwana tinzwe kuti zvakamira sei. Maita basa, tinotenda maita basa Zimbabwe. Manzwa akababa vachitsanangudza vachitaura vega nokuti vazhinji vanga vachishedzera kuti aiwa kabhozhongora ari kubika nyaya, but inzwai baba avo vari kutaura kuti ndo zvakaitika. Mangwana tichataura nemudzimai wacho nokuda kwenguva dzedu, regai katipe mukana kuna bhozhongora. Vanhu kakuzuva nezuva rinenge ukachibata kuti zvikuwa zvakanaka. Ndine nyaya mukoma KB yatika mukati menzvimbo yekukuwadzana pazuva ranhasi remwana angowanikwa ari mune rimwe bhini arizoti angakaiswa mune imwe plastic. Mhuri yeZimbabwe zvinorwadza kuti varandakadzi mwana anenge ambotakurira. Mukaenda paWhatsApp channel muchanoona mhuri yeZimbabwe pane mwana aripo ipapo awanikwa ari mubhini anoratidza kuti angatori mwana kakwana karusvava kakatofa. Ari mwanai? Ari mwana komana. Saka zvinoti kuti pane mudzimai anga akazvitakura achibva abetserwa ndokubva anorasa mwana iye mubhini. Ya, zvakaoma chokwadi. So mapurisa vaziviswa. Regai pari zvino Zimbabwe timbopinda kamuchitoro. Ndiri kudzoka tichitora kanhare mumbokomenta kachemudzimai uyu rwaiti chiri chizvarwa chekuhurungwe akarorwa kwamurehwa uyo akabatsirwa kazai. Endai kapa National FM WhatsApp channel munozoonera mega munoona kuti nyaya yacho yakamira sei. Manzwa kamurume wacho achitaura tichazomubata zvakare kamangwana tinzwe kuti nyaya iyi inenge yasvika papi. Mhuri yeZimbabwe ndichake ndichikupai nyaya mangwana yakaitika mukati menzvimbo yekubhinga yemunhu pana baba vakangomuka kuseni vachiti havachakwanisa kuona ende havachatooni. Kuseni kuchibva kwashedza hama vachibva vashedza mubatsiri baba munin'ina womukoma uyu akatanga kurohwa mubatsiri achiti unofungira ndikwanise here kurapisa munhu wedu uri kutsvagei panapa. Paakarohwa achitiza baba munini ndo vakasara vasisaone. Inenge iripo mangwana manyayo. Tichazobata zvekareka baba vane mudzimai akazvara kazai tinzwe kuti pane here zvavakwanisa kakuita nhasi, pane here vabatsiri vakwanisa kuvabatsira. Tifambe nenyaya yacho kusvikira kumapeto. Baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei? Kuti mukoma stendi vekanziro pagoma pazvirisekwa Inspector Mombo ndisikagangane Inspector Manando chimuti vakabata kuti dzvi pamwe chena mnoro mukoma wangu Noel Goneso veTonganyika Trust chimuti vakabata. My prayer kana kuti Susan Jabi paziko apa kwanzi ndakachibata handisi kuchisiya. Vanenge vachida kundibata Zimbabwe munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771
545 ndapota musabhipa sa Edith Muzimba Magumede po rikiti vo lekezani kati kusiyeni na Misaudo Mesindlovo kapata hora za 3 o'clock masikati. Papa Isabel timbonzwa kuti vateereri vanoti kudini vaviri vatatu kubudikidza kane ichi chinobatanidzira kagutu mondoro mubaira 0713 938 538 0713 938 538 ndiyo namba inokupinzai live pa National FM. Hello pa National FM. Kanyamba. Yebo. Ndinouya wekuhakira ndimi dzenyu dzekudenga rechi7 uya kudombo Epworth Mwari. Ndi babani ziya? Baba Wanyasha. Baba Wanyasha kuri seko ku Epworth. Ingori paka varikiti. Bada. Tibatsire itinzwe. Uri kuona nyaya yakaitika pane vanhu ava ka. Yekuti paaifona munhu uyu achibuda achifona. Aitoronga transport nevanhu vanouya vachimutakura manherivayo. Saka pamakuseni pavakamuka havana kuona madhindo emota here kana mavhiri engoro. ndo zvinhu zvisati zvachaurika but njere dzenyu dzinooneka kuti zvinenge izvo. Because kana munhu haangambobereki 3 kilometers pasina vaasangana naye usiku. It's either vanhu vaaifonera vaitoronga transport kuti ndichada kudai handiti. Vanhu vanofanira vakazouya manje time kwanzi chisvika nguva yavaitoronga itonzi mapapi chimirai pakati ndikuya ndozokutora iti vatatakura munhu tobva tarowa pasi. Asi unotiza nemwana wevaridzi kuti zvidini? Havazivi manje vanhu ava wemweya kuti inenge itori ngozi yaari kutotora achitoenda kunoisa mukati memusha wake. Saka veukama voita sei? Kutsvaga kwacho kunotonesa, ngavatoende kune uya wekubatsira kubhitirisi uya ndokuti zvinhu zvitokasike. Pamwe maybe vanogona kumuwana achimupenyu wakamuririfa upenyu hwake wakomana. Ya zvakaoma. 0713 938 538. Hello. Hello. Murisei bozo bora. Yes, murisei kusei? Good, maili no kunotoni. Panotoni magadzirira tiri kuya ikoko maili notibatsireiwo. Kumirirai. Chitibatsirawo panyaya dziri panapa idzi. Uyo murume wechimbe echisatanism. Okay. Akatotiza nemukadzi haasi kure atori mudhuze ndechisatanism wakatomutsvaga wanomuwana paari. Hey, anotsvagwa sei? Wotongozivisa mapurisa watotsvaga wakawanda kuenda kuti vanhu chaiko vanomuwana. Right. Vanomuwana kozibe chesatanism. Ya zvakaoma. Asi sei vari kudaro? Iye ndiye akatobata nemukadzi wake, mukadzi asida kutaura chokwadi. Ehe. Saka wakatobata mukadzi yake anotaura chokwadi kuti kune kwawakanobata nemurume wake. Ipapo patinoda kutofamba atofambe vabereki vangu asatombonete. Aiwa tinotenda. Hello pa National FM. Mushe zviri sei? Hatina nguva regedza tingoti uyo musatanism vanongoda kutoti patongorohwa mesi yekutongoti kana kubako kwavari ukoko kungototumwa shumba vabveko vachimanya vachidzoka kumba vachisatanism. Sei muri kuti satanism? Aiwa zveitsozvo zvichirungu zvokungoti munhu angana muda chirungu yavo votodzisana chirungu chenhema icho checho. Plus hakuna mweya mutsvene unenge uchirwarisa munhu, anorwara kusvika riini uraiti. Achifana kubatsira vanhu iyo ndo murwere saka vanhu vozobatsirwa nani? Kana ndimiwo. Alright, ndatenda handina nguva pandiri pakamira zvakaoma ndiregaisa mwiri gwaya pabhulawayo. Tinotenda mukoma mwenezo rakanaka.